itsanangure itinzu nyaya yamboitwa re hamuna kuuya kudare last time. Oh, all right. Daudi sai pamsoreda ndingati ndakauya mudare muno kuzomangara nyaya pamusoro pemukwasha wangu West Sugar. Nyaya ndakamhangara inyaya yekuti akandidaidza kumba akati ndasvika kumba pake tikagara tikanzi baba munoziva here kuti mwana wenyu akuda kundiuraya. Ndada kuuraya sei ndobva tataura ndobva tawirirana ndobva anafike chituru zvikanzi baba anyaya kutaura nemakuva mwana wenyu anoda kundiuraya. inyaya yeiko yangonzi mwana wenyu anoda kundiuraya mukwasha uyu okudedzai kumba kwenyu mopapa imimi moenda kumba kwake ndokunosvika chikutaurira izvozvo. Ndaisvika kuyandozama kuvakanisa semunhu aida kuti vana varambe vakadii vakagara. Kechitatu akabva atuma mwana wangu third born zvikanzi itsana kana masvika kupamudze baba kuti achete venyu varikuda kundiuraya. Saka ndakazoona nyaya ndakabva ndati ambozamwareva kuti kudii ndakafona ndikambovhunza zvikanzi handiyo iya nyaya dzakare idzodziyo ndobva ndangonyarara. Saka tati garei ndakabva ndaona mwana wangu ndakufonera mwana wenyu ari kuchipatara ari kurwara. Ndaenda kuchipatara ndaifunga kuti pamwe urwere hunobatawo munhu wamwana. Ndakasvika ndikaona mwana ziso rakazvimba. Oita sei? Ndakarohwa nemukwasha. Chii? Handina kuwana nyaya yake nekuti hatina kuzowana nguva yekutsanangurirana inini mwoyo wangu wanga watonosviba. Saka padaro futi ndakangosiya nyaya ndikati pamwe zvichapera. Ndakabva ndaona mwana auya kumba kwangu ari kumanya sekuru ndasiya mai nababa kumba vakakonana ndamhanya kuporisi. Chii nhai kutaitika handitomboziva ndofamba ndikupopitidzana ndakutorowana. Saka inini seshoko rimwe ndamugamuchira kumukwasha achitaura pamusoro pevana ndiripo. Akadzinga vana vaviri ndikati vaigara pamba pake muzukuru umwe wake nemwana womukadzi wake mukuru. Kati imi handichadi kukuonai panapa ndimunenge mudii munoti ndikati apa muda nyaya yadii yagadzikana. Saka akati iwo wechitatu wasara ndichakuendesa kuchikoro mberemo ega usingadi ega uchida kana undinetsa handiona zvandiita uri mwana wangu. Saka ndakati mukwasha zvinhu zvauri kuita mangwanaka zvinozoita sekuti pamwe uri kudzingira vana ava kuti uponde mai avo nekuti ava nyaya dzekupopa pamudzimai wako newe asi kundisunungura kuti unokwanisa kugara zvakanaka. Pamwe vana vaingaita dhifenzi yamai avo pamba pako ndobva ndasiya nyaya yakadaro. Saka ndingangoti nepadiki ndonyaya yandakuya nayo yacho. Apa musati masvika kuti makavingei kudaro tingati nyaya kana yadai so toti makauya nenyaya kudaro. Ndakauya nenyaya yekunzi mwana wangu anoda kuuraya murume. Saka ndinoda kunzwisisa pamusoro pekuuraya kwaari kuda kuita murume kuti anoda kuuraya nenzira iyi. Ndiyo nyaya yakazokusumudzai kuti totende kwamambotinzwa kuti zvinhu zvana zvakamira sei. Ari kuzvinzwira mukwasha nyaya dzamunotaurirana dzinosvika muripo tu dzozosvika kumubereki wemunhu ndo nyaya yavari kuti ndazouya kudare kuti ndinyatsonzwa kuti mukwasha kana achiti mwana wangu ada kuuraya anoda kumbouraya nenzira dzipi. Ndinotenda mangu pamusoro ndingati poshi pakabuda nhau yokuti izosvikawo maoko ana baba yanga iri nhau yokuti ndaishanda ndiri kunzvimbo yeGolden Copy. Ndinobva paitawo dambudziko rakaitika mudzimai wangu unobva atiza ndiri kuGolden Copy akaenda kumusha kweimwe n'anga yanga iri kuMamvura. Iye handizivi kuti akaenda achitsvaga rubatsiro rwerudzivo, asi asvika ikoko unoratidza kuti n'anga yaya yakazondifonera yoti mudzimai wako wandibhadhara mari yokuti ndikubaritse.
120 years. Inova nyaya yakandirwadza zvokuti semunhu wakati nguva yandakaenda kunoroora kuvakarahwa vangu handina vatete kana mbuya vandakanga ndinavo ipapo vandakaoneswa. Yakava nyaya yokuti ndiri munhu aingoyanana natezvara vake mune zvakanaka tikati hatisina dambudziko. Saka ndakangoidzorera zvomuoko anatezvara nobva ndati vana baba ndokundirombokwira musvike musha mangu maipa. Ndokubva ndavazivisa nyanga iripo. Ndavazivisa vakatiyananisa, asi nzira yavakatiyananisa nayo vakanditi mukwasha watidanira nyaya dzomubedroom mako toda $100 yemuripo. Iyi nyaya yandanga ndavadanira yokuti mwana wenyu waenda kunondibhadharira mari panganga kuti ndife haina kutongwa zvandakaanzwa. Sezvinei ndakangozvitambira nobva ndati ndivana tezvara. Pamwe vatoona kuti tinouraya musha womwana vatotsiura nazvafamba. Ndakabva ndanyarara. Ndokubva yapfuura yakadaro. Ndokubva tagara musi watazorovana dzakawanda pakati asi handidi kupedza kuvedai. Musi watazorovana adzimai vangu vakanditi iwe unoenda kubasa indinoita basa romushikashika parizvo. Kwauri kuenda uku uri kuita zvemagirlfriends. Saka nhasi handisare pano. Ndoda kuonawo magirlfriends angu. Ndikati zvakanaka yamai. Nobva vapinda mumotokari. Takatenderera tese kekutanga, tikatenderera tese kechipiri. Tava pechitatu takunopinda mudhorobha. Vadzimai vangu vakabudisa chinhu chavanga vainacho muhomwe. Chaike bute kana mushonga handina chandaikwanisa kuziva kuti chii chakaitika. Ndokubva vatanga kudira mumotokari. Sevanhu vakanga vabva kumba vachirwidzana mukutaura. Ndakangofunga kuti nyaya yekuti ndife yasvika. Ndobva ndaedza kuvatsiura kuti amai zvinhu zvamuri kuita hazvina kunaka. Tinogona kufa tose muno mungoro yemoto kana kuuraisawo nevamwe vari muno vasina mhaka. Pachinguva chokuti tiyanane nenzira yekutaura iyoyo vakajambira pasiteering zvehasha. Ndopandakavarova neruoko rweruboshwe mukuedza kuzvidzivirira zvakanga zvakuitika. Mesari yavo yanga irapo iripo. Kana iripo varipo. Taurai. Saka ndadaro pane mudzimai ngati madzimai maviri vamwe vachona vakabva vapopota vakati munotiurayisa tisiyeiwo. Nobva ndavasiya. Vamwe vachona ndakabva ndati mukandisiya honai zviri kuitika amai vagumbuka zvokuti vakutoda kurasa mwana nepahwindo yemotokari. Saka hazvichaiti ndokumbirawo mundibatsire ndikwanise kusvika pamapurisa. Ndakabva ndavabatawo zvokuti takatosvika ikokuya hembe dzabvaruka. Ava vakavabata vari kuseri ndakavabatawo ndirapa tikanosvika kumapurisa. Tasvika kumapurisa, mapurisawo vakatiyananisa vakati aiwa amai mimi kana muchiti marohwa isai nyaya yenyu mudare. Amai vakati ndisikuda kusungisa murume wangu. Ndikati havagoni kundisungisa nokuti vari kunyatsoziva mhosva yavo yavadi yavapara pamusoro pangu. Zvisinei tokuda kuti tiyananiswe tidzokere kumba kwedu. Ndokudzokera kwandakaita. Tasvika kumba vana tezvara vakandidaidza. Vakati vana magarura muri kudai kukwana kunaka ndiri kudai kuno. Vati ndiri kudai kuno chifumi chemusi uwoyo kune mwana mukomana wandakarera ari wemudzimai ndakamurera kubva kaine 3 years kusvika pari zvino akadzidza kusvika form 6 akapasa zvakanaka. Wakafonegwa kubva kugokwe akauya a day after pamba akasvikondirova akauya aine paper spray akandispraya mumaziso. Ndakasvika akandudza kuti mudhara unozva ndokuuraya. Ndikati unondiuraya ukamira sani. Unondibvunza chokutanga akanditi magwirei namama. Ndikati unondibvunza nyaya yamai vako iwewe uri ani. Indanobvunza umwe kwete inyini. Ndopakati unozva ndokuuraya here mudhara. Ndikati hazvigoni. Kana uchida kundiuraya tondiuraya izvezvi. Neshungu ndakasumuka pandakanga ndiri. Ndasumuka ipa pakavhandisa paper spray kumeso nobva ndatosvoka. Nobva tanga undowana matombo. Ndakapukuta ziso rimwe chete nobva radaira nobva ndanonga badza ragara ipapo ndikamudzingirira kusvika abuda gete. Nyaya yakanga yataugwa nanatezvara ini ndakanga ndava munhu ari padambudziko. Ndikati baba handichakwanisi kuti ndisvike ikoko kunoda kupondwa nemwana. Saka mutombondimirirawo ndimbokwanisa kurapiwa nokurapisa mudzimai wangu. Ndingati muchidimbu ndomafambiro akaita nyaya. So tiri kuti isusu baba vakuunzai kudare kuti vazive kuti kana muchiti mudzimai ada kundiuraya ndopavangada kuti muti ndiri kukumbira kuti ndichitaura mashoko aya baba vachinzwa kuti nyaya yangu yandiri kutaura ndeyekuti mudzimai wenyu makafonerwa nen'anga yavakabhadhara. Kufonerwa n'anga yamuna kuiona mumaso menyu. Takazonosvikapo
riri kuti nyaya idzi dzakayananiswa. Amai vaenda kun'anga iya pakazonowana nyaya dzavakapirikirwa pamusoro penyaya idzodzo, vonoziviswa nezveupenyu nechiraramo zvakanga zviri mberi zvisisinei maringe nenyaya idzi dzapera kuyananiswa. Chandiri kutaurira kuti mukati dzakayananiswa iyo iri nyaya iri mudare, inyaya yakandonyaya iri mudare. Baba havana kutaura zvepfuma muno mudare. Hamene musiya mwana ndazvinzwisisa. Vari kutaura nyaya yekuti ndauya kuti ndizive kuti Mukwasha kana achiti mwana wangu anoda kumuuraya, anoda kumuuraya nenzira dzipi. Pamatsanangura kuti ndakafonerwa nen'anga kwakaenda mudzimai wangu Mangura. Handina nhamba dzavo madzina. Saka kureva kuti matsananguriro iwayo chete ekuti pana akakufonerayo kuMangura achitsanangura kuti ndabhadharwa pano mari 120 yekuti ndikubaye, ndo nzira yachona yekuuraya yachona iyo. Kune imwe, pane imwe nzira ere yaungatsanangure nayo inodarika iyoyo. Saka chada kuti udze baba kuti mapanzwa here pekuti mwana wenyu akaenda kun'anga yakanobhadhara $120 ikafonera munhu wacho nanzibaya. Vakazodzokera ikoko. Mune mamwe manzwiro ere baba muri kuda kuti mutsanangurirwe nawo nyaya yanokunda atsanangurwa neMukwasha? Manzwa atsanangurwa ndinomanzwa, asi pari kundinetsa ndekudai mwana wangu ndiaenda kun'anga isingazikani mumusha naye kunotsvaka mushonga wokubayirwa murume. Pashure pazvo n'anga ichibva yatobata nhamba dzemurume arikuda kubayirwa nokadhi nokufona kuti urikuda kubayirwa. Handikuziva kuti n'anga nhamba idzi yadziwana sei. Mubvunzei tinotambira dare pamusoro. N'anga ichinditsanangurira vanoti vadzimai vangu vakapinda padare, vapinda padare vakapuhwa zai vachinzi vanondirova nezai hamene kuti vaizonoshandisa sei, asi vasvika pamusuwo kunonzi zai riya rakadonha. Radonha zai riya, n'anga ndokuchita pakati remei panoda kuti ndichimuita direct confrontation. Saka zvandakuita iwe chindipa nhamba dzake, pandinomufonera achidavira foni ndokusvika kunenge kuchita mushonga wangu anobva adora, ndokutaura kwayaita. Aiyo, hatisati tatombosvika kuna amai. Mai havasiri vauya mudare, vakateerera. Tichazosvika pavanoda. Tinoda kuti baba vazvinzwe kuti vari kuzvinzwa here zvekupindwa neMukwasha, zvekutaura Mukwasha, mafambiro akaita nyaya yacho. Pamatsananguriro avo ndinomanzwa. Saka zvava kuda iye akaenda kuti ichokwadi here kuti akapa n'anga nhamba dzavo. Ndinzwisisewo kana akaita akapa n'anga nhamba dzavo toziva kuti shuwa akadini. Amai, tiudzei chimiro chakaita nyaya yenyu. Pamusoro idai, inini handina kumboenda kun'anga kutotaurawo nen'anga yakanga yauya nayo baba pamba vachida kugadzirisa zvekumaini kwedu. Hatina kumbotaura navo kusvika parufu, asi chakaitika kuti baba vazosvika pakuti vachinenera n'anga iyi, baba vakatora girlfriend yavo vachiwirirana nen'anga iyoyo mushure monge vauya nayo pamba. Ndokunogara ikoko kun'anga iyoyo negirlfriend iyoyo. Vagara ikoko vanenge vakanopokana panyaya dzemari nokuti n'anga inenge yaida mari dzakawanda, vachigara ikoko nemukadzi. Ini ndichitogara kuno kumba nevana tichitochema. Vakonana kuya ndopavakadzoka. Vadzoka ndipo vakatanga kuti
n'anga iyaya ichiti yakazenge yandipa mushonga ndokutipa munhu wandaigara naye mushonga. Ndinoona kuti ndiwe iwe uri muroi chete, nekuti pese pandinonyenga mukadzi ukangomuziva unotirambanisa. Pese pandanyenga ukamuziva unondirambanisa, ndipo pandakati sei muchidaro ndokurambanisa sei pakuti ndiye ndisipo ikoko. Zvikanzi ndokuziva nekuti pane musikana wandanyenga tangodanana zve2 days, akadzoka mangwana akati handichakudi soko nekuti mukadzi wako ndarota akakuisa runyoka. Ndikati ngandibvisi wake ipapo, pada makanyenga munhu anga nemunhu wake asi angava nenzira dzekuti murambani. Ava ndopavakaramba vachiti uri muroi, ndozviziva haiwa uri muroi chaiyo dotondiuraya. Vatofona kuhama dzavo vakati mukaona ndafa urikuvata mukamera. Saka nyaya yeuroi yakaramba ichiita sei inokwira. Iniwo handina kumbokwanisa kuudza vabereki vangu kuti ndiri kunzi ndiri muroi. Ndaingoti semunhu kutaura akagumbuka seumwe wangu pada tinokonana towirirana mangwana anozoonana seina natezva. Akatombondityora gumbo pamusoro pekurwidzana negirlfriend ranga anyenga ari panext door pandaigara kuDRC uko. Handina kuudza vabereki vangu, ndakanyarara. Iye Mukwasha ndobva azodedza tezvara ega, ndobva ataura kuti mwana wenyu muroi. Nonzi Ramaimbani. Ndobva ati tsana mwana wenyu muroi. Akatanga kudana vese vana bhudhu vangu vese vakauya. Tikanzi mwana wenyu inini ndoda kuroora mumwe mukadzi asi ari kuramba. Saka akutsvaga nzira yekuda kundiurayira mukadzi iyeye. Ndopakanzi nana bhudhu vangu Mukwasha, nyaya yawatishedzera iyi haisi yedu, unofanira kutobhadhara. Zvika ndichabhadhara kana ndawana mari yacho havana kubhadhara. Zvikanzi inyaya dzemubhedroom unofanira kuudza mwana uyu ana tete vake, ana nambuya vake, vawaifanira kunanga kana vana sisi vake. Vati alright. Ndobva dzapfuura. Tagara vari kuratidza kuti vane mudzimai wavari kugara naye parizvo. Saka vachigara ikoko vakangobva ikoko vakatogumbuka. Ini ndakatogara, ndobva vangosvika vachitopopota. Tikanzi uri muroi. Ndakambokuudza futi paya kuti uri muroi. Uda kundiuraya. Mweya wako ndokutoti ndivigwe, ndokuti ndibheuke nemota. Chaunogwira nevanhu vandenge ndanyenga chii? Ndikati mhosva ndeyei ina nhambozvitorirowo mukutotsamwa. Ndakangoti hainyaya, ndobva ndatoseka ndikati asi marambwa here kwamabva, marambiwa here. Ndakatonzwa chibhakira chatorika. Inyaya yei ndikanzwa chimwe chatorira. Ndopandakagumira kuziva nekuti ndanga ndatofenda ndakubuda mututu. Ava vaona ndadaro ndopavakanditakura ndokundiisa mumota ndobva vaenda neni kupolisi. Chinozvi ndakanopepuka ndaakupolisi. Mapurisa ndopa vakabvunza kuti kwenyaya yei ine kuti nditaure ndaive semunhu airwadziwa ndichitongochema ndichirwadziwa nezvazvaitika. Tikandi nyaya yei yanga itori siriyasi yekutosvika pakurohwa kusvika pakukuvara kudai. Zvikanzi mai todii tosunga here baba? Ndikati ini zvokuti ndivasungise ivo vauya neni kuno kupolisi ndo vari kuziva nhau yacho iripo, hatigoni kuvasungisa. Asi chandoda kungoziva ndechekuti vandiroverei kusvika pakukuvara kudai. Saka nguva iyoyo ndanda kutokundikana futi kupolisi ko, ndipo vakati nyaya yenyu iyi chitanga mamhanyisa munhu kuchipatara. Kana munhu achinge apora tozodzoka. Ava ndopa vakangotorana nemupurisa uya ndobva vaenda. Pavakaenda ndobva vangoitiwa vakaita ikoko ndobva vadzoka. Hamene kuti vaitaurirana zvipi. Zvikanzi mhanyai nemunhu kuchipatara baba. Kana mabva kuchipatara moenda kumba. Yekuti mozodzoka iye haina kuzotaura. Ndobva taenda kuchipatara. Taenda kuchipatara ndobva ndarapiwa. Ndakatoiswa pamadhiripi nokubaiwa mainjection ndandisingachatokwanisi nokuti ropa ndaibhilidha ropa rakawanda. Ndobva tadzoka kumba nokuti vakaita zveprivate. Tadzoka kumba ndopavakasvika paya mangwana acho
ava vakatobuda makuseni. Ini handina kutenge ndakatombobatira kuti mundaiti ndichazovabvunza mushure mekunge ndavaraiti kuti ko nyaya yemaindirovera yaive yei. Ndakwanisa kuvabvunza ndobva vabuda kuseni. Vabuda paya ndakasara ini ndine BP ndobva yatotanga kukwira. Saka ndakutonzwa kuti handakupera ndobva ndati kumwana fonera dedi vadzoke izvozvo ndimhanye kuchipatara. Ava vachidzoka vachingosvika pamba mwana wangu mukomana achisvika anga akatogara pandiri. Saka vachitosvika vakanzwa mukomana achibvunza kuti umarwara kudai kwakanaka here? Kochii? Ndanda kufundikana ndichitsva ndichirutsa uko ndichibhilidha mututu. Saka ndaisatogona kana kutaura naye. Ava ndopa vakati uri kuvabvunza izvozvo mukadzi wako? Mudzimai wako unobvunza izvozvo? Mwana ndopa akati kana mudhari uri kuda kunzwisisa handi mupembere vari kurwara here? Zvikanzi bva ipapo. Uyu ndopa akati sumu zvakurumbidza kubva ipapo. Ati sumu iniwo semunhu anga akarara handina chandakaona kuti vakazomhanyisana zvokusvika pakuvadzana here kana pakurovana sei. Ini ndakatozoti kumukomana mudiki fonera vana sekuru vana baba vako vatondiramwa undinisa kuchipatara. Ini handichakwanisi ndogona kufira pano. Ndopa akafonera vana sekuru ndobva vahaya mota apa vakati chivamhanyisa kuchipatara. Ndobva ndasvika kuchipatara ndobva ndapiwa mabhedhi. Ndapiwa mabhedhi ava ndopa vakatevera kuchipatara ndobva vati ndamusungisa mwana wako anditema nechidhini. Handina chandakakwanisawo kupindura semunhu airwadzikana. Ndobva vazondiudza futi kumazuva rodoka ndandava nani ndakukwanisa kutaura. Ndopa ndakati mwana akanganisa kana adaro. Zvikanzi nemapurisa acho mastupid vamusunungura ini ndisati ndati adii asunungurwa. Ndada kuti arohwe zvokuti handina chandakakwanisawo kutaura. Ndobva ndangonyarara. Ndobva tagara. Mangwana acho ndopakazouya vana sekuru kuchipatara vondiona ranga rava zuva rechitu ndiri muchipatara. Ndopa vakabatikanawo vadaro tsagara-gara vakafonera hanzvadzi yangu. Ini ndatoenda kuchechi handisiuziva kuti pane nyaya yava nayo baba. Vanga vagara vane nhauya vanga vataura kuti inini ndikutoda imwe imba yekuisa mudzimai wangu yekugara. Ndikati dzandakashanda inini hazvidii hazviite munototsvaga ini. Ndobva vafonera hanzvadzi yangu zvikanzi uyai kuno tsano. Ndakatowana ava varipo indikubva kuchechi. Ndakutodaniwawo paya ndasvika ndagara zvikanzi tadanira tsano kuti tisheyane zvinhu. Tisheyane zvinhu kokwakanaka. Indobva ndatoramba ndikati ini zvinhu zvekusheyana zvinhu hangu ndisingazivi nyaya yesheyanisa zvinhu handikwanisi. Imi ndingatoudze tsano venyu kuti muda kusheyana zvinhu nekuti zvaita sei. Zvikanzi pano pane noise panogara vanhu vachingorwisana vachingodii. Saka ndati tisheyane zvinhu umwe nomwe ambogara hedu. Ndikati kana ari mafungiro avo avaita haana mboipa. Ngavaite sekufunga kwavo vasheye zvavari kuda zvacho. Ndobva vati taura kuti uri kudei. Ndikati aiwa ina handina chandotaura chandiri kuda. Imi ndimuda kusheya. Taurai kungoti tora chakati nechakati ndozvandafunga kusheya. Toenda kunoitiwa mapepa tonoita mapepa ekuti mandipawo zvamandipa padando zvandaishandirawo pano. Ndobva ona kuti nyaya yarema ndobva vaseka vakungoikata-kata nyaya iya. Tsano ndipo vakati naitsano ndingavinge pano here kuti muzosheyana zvinhu muzorambana pameso pangu nenyaya isinganzwisisi kuti nyaya yacho yakabva kupi. Ndobva vangotaurirana zvikangopfuura ndobva vadzokera tsano ndobva tasara. Kanguva vakabva kwavakabva vachivava vakungosvika vakatosvika ndobva ndati maswera. Ndandangoziva kuti mutemo wavo vanogona kuya na1 kana na2 pavangofungira kudzoka kwavanenge vari ndopa vanodi pavanouya. Ndati maswera ndakatora zvikanzi maswera ndokuti chii ichocho. Ndikati asi chishona muchachinzwisisi svika ndiri mundevere. Ndikati manje nendevere handiigoni. Ndikati inini ndevere handiigoni mukatondiudzewo kuti ndoita sei kuti ndikuswere sei. Zvikanzi wakajaidziwa stereti. Iwewe kutuma mwana wako kuti andirove yatotanga nyaya. Ndoda kurova zvokuti
mwana wako chanomudza kuti hazvitauriwe. Ndikati ko ndakamuona kupi mwana anga asiri kuno, ini ndakangokuvara ngaenda muchipatara zvisina kana fungidziro. Ko ndakamuudzawo kupi mwana nditori sapodzi kumutsura kana akakurovai pandichamuona. Iye zvino havo vakavava vakasvikira pakupopota kuti inini ndine n'anga yangu yekuti ndikangoinongedzera kuti unogarapo unonzani inokuuraya nguva diki. Saka mwana wako newe muri kutoenda muvhu. Izvi handisi kutamba. Ndopandikabatikana ndibva ndatora foni yangu ndikati ndakufonera baba, nyaya dzenyu dzawanda, ezvino ndiri kurwara ndisati ndapora kundirova kwamakaita. Ndobva ndarekodha foni. Saka ivo vakazviona kati uri kurekodha foni, kati kana ndatofonera baba. Bva vaenderera mberi nekupopota. Iwe nemwana wako nana baba vako munoenda muvhu mese vachivava paindakavarekodha pafoni. Ndobva vazonyatsonzwisisa kuti foni yakarekodhewa. Ndobva vati ndipe foni. Ndobva ndati aya foni handina. Zvika ndipe foni ndakuona zvikomba zvako zviri mufoni momo. Ndikati ndaikanda panze nepawindo. Vabuda unotsvaga foni iya panze nepawindo. Ndobva ndaisa foni iya pachidege. Ndobva ndaigarira. Saka pavaindidhonza vachindirwisa vachidii foni ndandakaigara. Saka vaingoti vakandidhonza kwavari kundidhonzera ikoko ndokuri kuendawo nefoni yangorekodhiwa kudaro vachivava. Ndobva vatanga kuita zvekundirwisa vakanoshomora dhore pushing train. Vaya naro zvikanzi ndida kuuraya nhasi. Banga chairo ndoda kutobvisa da kuuraya. Saka ini sekuziva kuti mumwe wangu zveshuwa kana agumuka kudaro ende unofa shuwa. Ndakatanga kuombera. Ndiregererewo. Ndinzwirewo tsitsi. Ndaitsvagawo difendi kuti ndizowanawo chekutaura wanyanya kundirwisa. Mazuva akawanda ndakutotya kugara pano. Vati pai uri kuita zvekutamba. Saka mwana akambozama kuti apinde. Saka ndikuziva kuti ndikati baba zvamuri kuita vanorova kubva kumuna mai nevana zvese. Mwana akabva angobuda mumba ari bhoza ndokunanga kupolisi. Mapurisa ndopa akabva afona nguva yezvikanzi sokuti uri kudai kupolisi nemudzimai wenyu. Tanzwa kuti muita noise. Zvikaiti uri kuuya. Ndobva taenda kupolisi kuuya. Ndiye akatovawo mwari wangu zveshuwa. Tasvika kupolisi kuuya. Ndobva tawana pana umwe mukadzi wechipurisa. Ndobva ati mimi soko manyanya munoyeurwisa mukadzi kumba, kana marwisa mukadzi kumba moya kunoko moti handichamudi mukadzi uyu ndoda kutosheya zvinhu moinde mosvika mogara motanga futi kurwisa mukadzi nhasi handitongi nyaya dzako unoenda kukoti. Saka pane mupurisa wechirume anga aripo akamitisa hanzvadzi yavo. Ndopakati handitezvera vangwa. Ndobva vatorana ndokubuda ndokuenda ndokunotaurira ndokudzoka zvikanzi amboya vana vadiki vamunava tauriranai endai kumba munogara zvakanaka. Ndikati aiwa ina handina chekumusungisireni. Ini chandangokumbira ndechekuti nguva yareba murume wangu achindirwisa. Ndiri kudo kuti ndiende kumba kuvabereki vangu ndimbonozorora. Ndobva mupurisa yangu kuti aiwa endai munogadzirisana mutaurirane. Kana maona makuda izvozvo munoenda kukoti munotaurirana mosheyana zvinhu zvopera zvakadaro. Ndobva ndangonyararawo ndangosvika mumba ndikazvigarirawo ndobva ndangonyarara. Vana vese vana vaita panda hapana akarara pamba nokuti vaitochiwa kuti baba vakadzoka pano hapana chakanaka. Varara mumadaini. Tanzwa muchitaura kuti mavarekodha foni yacho munayo. Notenda. Foni chingada umbowo hwei. Tidzwa umbowo hwenyu pafoni. Hwei. Chetiri kuda hwei. Nokuti nyaya irapa. Mukanzwa nhoroondo kutaura naamai avo. Nezviri kutaurwa naNingi. Patanga tiri kuda kuti tibatsirike ndepekuti baba ndo vauya nenyaya. Handiti baba vauya nenyaya vari kutsvaga mashoko ekuti Mukwasha ari kuti mwana wangu wada kundiuraya. Then Mukwasha abudisa pachena kuti panotori nen'anga. Handiti yakandifonera ichitaura kuti mwana wenyu akabhadhara mari 120 yekuti ndoda kubaya murume wako.
ndobva wapuwa zai zvese izvozvo izvi watiri kuda kuti anzwe nyaya iyi ndevava animowa saka munotata kutovata toita kunyara kuzoexposwa nezvinhu izvi kwatete tinotorara. It's a long story. Handiti kuibvuma kuti itsanangurike kuti vanhu vari pamberi pedu handiti pasasare umwe achiti pakati hana kupanzwisisa. Then ini ndaida kusvika pekuti titi isusu n'anga inenge yatadza basa here painezenge yakungoomoka nokuti kuti uite mushonga wokuti wapuwa mushonga wokuuraya munhu hazvizvokudandira nazvo kuti uti iwewe munhu wako auya pano achida mushonga wokuti ndikuuraye kutsvaga mari kwen'anga nokuti inenge ine ruzivo rokuti munhu watiri kudhila nayo akamira sei. Pakutora nyaya dzekumaini nekudini dini apa vaenda vanogara nomwe mukadzi kun'anga ikoko ndokunga kana iriyo n'anga yacho. N'anga yakutoda zvokutoda mari pane munhu woti kuziva kuti munhu ari panapa uyu anayo mari. Saka itanga tichida kuti vanhu vari pamberi pedu mune vana vakamira sei amai nemurume? 4 vakamira sei? 2 vakomana 2 vasikana. Vane mwana wenyu wavakarera. Zvinoratidza rudo izvozvo nekuenda kuchikoro nekutopasa kuchikoro. Ndiye hakunouya mumusha manje mwana uya futi nyange mukanzi matadzirana zvakaita sei haana right yekuti azorwa nababa. Handiti maona but ivo baba vanofanira kugara vachiziva kuti vana ndingangoti vana vese zvavo havadi kuti baba vagare vachishungurudzana namai vavo. Angave mwana mukomana angave mwana musikana havadi vana kuti vana baba namai vagare vachishungurudzana pamba. Saka pfungwa dzevana dzinongomanya pakuti baba vanorova mai nyange mai varivo vanorova baba. Handiti mapona. Saka paunokuvara iwe uri kurohwa nemukadzi kana uchirohwa mwana anongouya achingoti baba vari kurova mai. Handiti. Saka baba tibatsirei munyaya iyi. Matsanangurirwa ayaitwa nemukwasha, matsanangurirwa ayaitwa nemwana, mabatsirika papi? Nyaya inondinetsa dare ndeyekuti kubatsirika kwacho handisati ndanyatsa kunzwisisa. Handisiri kunzwisisa ndepekuti n'anga yapiwa mari yekuuraya munhu ndiyozve inotaurira munhu yakuda kuurayiwa kuti inotaura kana isina shavire kuuraya vanhu inotaura n'anga. Tine vanhu vakauya munomu vanga vari munomu vanhu vada kupuwa 2000 US nemasola akanga ari pamusoro pemba neproperty nechii yapinda munomu zvodai vanhu vanga vari kuti vanga vakakwana mungadai manzwa sad story pano. Munhu akanzi mukadzi wachona tatouraya saka murume wako ndinaye pano $2000 yangu unayo here? Nevanhu vatumwa kutouraya munhu vanhu 2 hanziendai munouraya. Handiti zvakaitika zvatiri kutotaura. Saka n'anga kazhinji dzepasi chigare ndozvadzaitoita. Saka maizoona kuti munhu ukaenda uchitoda kupengesa munhu yaipengesa iwe. Ukati uda kuuraya munhu nemhiko dzakadini anoisa mhiko pauri iwe. Chakaipa chotevera iwe muridzi wacho. Saka uyo kana akavona ndari chifungidzira kuti muchabvunza kumwana wenyu ndayasikana nyaya yotaurwa nemukwasha ndiwo mafambiro azvakaita here. Nokuti muri kuratidza kuti imimiwo munotori munhu asina kumira zvakanaka. Munoda chinhu chakanaka chiri kusaidi kwenyu chete chichitsanangurwa kusaidi kwenyu chakanakira imimi. But mwana wenyu aripo apo ndiye ari kutaurwa nyaya ari kutaurwa. Imimi semubereki mubvunzei mwana wenyu. Hatina kumbonzwa pamamubvunza kasi kuti kweyo nyaya kutaurwa pane mukwasha ndizvo here.
nokuti muri mega makazvikundikana kamukati regai tiende pameso pamambo. Isu toda kunzwa muchitaura kuti dai muri mega muchigadzirisa nyaya yakadai musha menyu mungaigadzire here. Zvakanaka idai. Chinoita kuti ndigova nemuvhunzo ndinenge ndakwanisa kunge ndaona uchapupu nenyaya yekutaura nemunhu akuitaura kuti uchapupu hwangu ndihwo sezvanzi zvavanga vachitaura kuti ainetsana zvikanzi proof ifone uchapupu huripo unokwanisa kubatika. Uyu uchapupu kuti n'anga yakafona chinhu chiringotaurwa esei nemunhu akazviitirwa. Asi inini ndikuda kunzwa kuti ichokwadi kuti n'anga yakafonera munhu. Ndo zvamungadai muri kutaura apa baba apa. Mukwasha tanzwa uyo achiti proof iripo mufoni. Handitika ko iwewe zvako nen'anga yakakufonera zviripo here? Mubvunzei. Ndinotenda ndazvisiya ndichikudare. Ayo isusu hatibvunze mubvunzo yamunoda. Tinogona kuposa pamuri kuda. Ndimi mati munoda kunzwa kuti nyaya yoda kuurayirwa mukwasha wene mwana wangu chii. Takupai mukana wekuti mumubvunze zvamusingagone kumubvunza muri mega. Zvakanaka idai. Yes. Zviri munzeve mukwasha. Tinotenda pamusoro idari. Nawo payakaitika ndakadaidza madzitezvara angu nenzira yokuda kuti tigadziriswe mumba medu. Ndakavadaidza varipo vatatu. Ndavadaidza varipo vatatu. Takagara mumba. Tagara mumba takaisa nhare kumunhu wakandipa nhare tose takagara. Akadaira ega kana muchindida ipapo ndizopupura uchapupu hwangu ndiuye ipapo. Handizivi kana vasina kupanzwa. Pamusoro idai. Ipapo ina nhau kwanza. Ndinotenda. Asi nhau yataurwa ndakakunda kuti kumukwasha wangu mukwasha tadii tambofamba titsvake kuti rufu rwuda kuuya kwauri kubva kumwana wangu ruri kufamba sei. Akanditeta tambisa mwana. Tataura saizvozvo takagara ndati vana tezvara vangu vaivapo vari vatatu tikaisa nhare. N'anga ikati ndouya ipapo ndizopa uchapupu uzere kana vachiramba. Ndo pandiri kutaura kuti vana tezvara vangu vakachinja nyaya nokuti vakazonditi chimbotipaiwo mukana titaure nemwana wedu. Ndo pakaita kuti ini ndizongoti haizvirumi zvaitwa izvozvi zvakanaka nokuti pavakataura havana chavakandizivisa ivo. Zvinhu zvine makore zvaitika. Nyaya totaura nhasi. Asi kuti dambudziko raitika mumusha mangu inyaya yokuti mopoto irimo haisi kupera. Mukwasha akaroora here mumusha naye mudhara wangu? Hamusi kupindura. Taurai taurisai. Nokuti mukwasha kana anyanya kudherera madzitezvara anoda kurohwa neshangu kuti chimbounza roora rangu. Handiti mudzimai akanetsa mumusha anosiyiswa mapiritsi obereka. Ishamu dzese dzinoraya dzekungoti mai ava kana vakasununguka nhasi vari kuBotswana mangwana kuMozambique mangwana kuMalawi. No, vanoda mbozorodzwa. Handiti kuronga kunenge kuchiita munhu tichigadzira mazuva tichifamba neupenyu tichienda. Ini ndaa ndichifunga kuti baba nyaya yamuinayo yakanaka. Vanhu vaviri ava umwe ari kupi umwe ari kupi vari pamba pavo. Handiti hatigone kuvatevera. Mai mune makore mangani? Kana kuti makaberekwa gore ripi? 1981. Makura. Hamusi munhu angaudzirwe kuti chinhu chakanaka ichi chakaipa ichi. Zvese chakanaka munotochiona kuti ichi chinhu chakaipa ichi. Ndingati ndizvozvo zvamuritaura. Asi kuti vabereki vangu vanenge vainyanyawo kuda mukwasha wavo. Ndine kakawanda ndichitoendawo pavari ndichiti inini zvemba iyi zvakundiremera pamusoro pekurwiswa nemumwe wangu tigere mumba medu. Ndikati hazvirevi kuti murume wangu handimudi, ndinomuda zvekuti asi pakundirwisa
ndopakundiremera ona iye zvino pandau pandinoda kuti ndikubatsirei ndichibatsira nababa ndepekuti ukaona vana vakupinda mumaaffairs amai nababa, zivai kuti papozisheni yamave iyoyo musatambirepo, umwe anoremara. Handimondinzwa baba zvandiri kutaura. Ukangoona vana, ndine muzukuru wangu, mwana wavatete vangu, akadakara akaenda kumakuva achitaura nyaya yemwana wake kuti sekuru haana kutiudza kuti zvakaitika zvii. Achinetsana naamai, mwana wake mukomana mukuru ndobva apindira amheno zvaakaitwa, akafa achingoti varume haana kupadudza kusvikira afe muzukuru iyeye. So vana zvavanoita, mukaona vakugona kuidentifya kuti kugarisana kuri kuita baba naamai kwakaipa, siyai kuita zvinhu zvakadaro. Handiti pamunoona kamwana kachiti mukarara mumba nayo mai vakararapa, kamwana kakararapa, munhu onoka panzwa monzwa kachiti baba baba, pane munhu ari kunoka panze, kamwana ikako karumurei kurara nako mumba. Handiti mapanzwa kanda kudii kuti kabve mumba imomo kakura kamunhu ikako. Handiti pane dzimwe nyaya dzedu dzemumba muchiti kakarara iko kakana kudii, ndio nyaya dzachona. Saka mukaona mwana akuti mazodai sei kuna amai, mai mazodai sei kuna baba, zivai kuti pastage yatave stage yekuti tinofanirwa kuchirarama tichiziva kuti tine maziso ari patiri anokwanisa kuona zviri pachena kuti chichiri wrong, ichi chakanaka. Handiti mapawana. Iye zvino inguva yekuchibvunzana kuti mai mwana, kukura kwatiri kuita, tarisaone mwana wedu uyu akubasa, mwana wedu uyu adai, mwana wedu uyu adai. Patave apa kapa hatichada kuti tisiyire vana madzidze mumusha. Ngatichiendai kumadhara aya, kana kuti ngatichiendai kunana Tsanokuya timbonoona kuti zvii zvatingavaitire. Zvekusiya musha nezita rako munhu, be a gentleman, panyaya dzekunzi vana kana vasara vari voga mumusha, handiti havasare vachichema newe, havasare vachichema nani newe sababa wavo, havasare vachichema namai samai vavo. Muchiona baba namai vangu inini, gore rafa baba wangu, umwe mwana wehanzvadzi yamai vangu akati amai vangu sembuya vakataura kuti Cyrus akanga aine chikwereti chemombe imwe chete yakanga yasara pakuroora. Handi mapanzwa. Isu takatoroora vakadzi vedu ipapo. Ndakavati sekuru 1983 tiri kumba kwenyu uko, mbuya venyu vamuri kutaura, baba mukuru vangu vachiumbe vakabata mombe pawaya pachida kurohwa guva rababa venyu. Mombe yakabviswa ipapo, yakanga yakabatwa navakore, yakanga iri yabviswa nani. Mashoko akataurwa nambuya venyu vakati chii? Hapana akataura futi. Vatata kaita tuvafana twakadaro. Handiti ndo nyaya dzatinotarisira kuti pamuri iye zvino ushamwari hwenyu ngahuchitanga. Muri kutambisa time mukafungidzira kuti muchiri kuonekwa panze apo nevakadzi, muchiri kuverengwa kunzi mudharani maru nevanhu vasiri mudzimai wenyu nevana venyu. Hapana kwatiri kuenda. Mari yenyu ndeyenyu nemhuri yenyu. Mukafunga kubatsira wamafunga kubatsira zvinowanikwa sevanhurume, but tisingatoda kuzikanwa pazviri. Kana ari mudzimai wamuda kutora nhasi
mudzimai iye munoda kumusiyira nhamo kana ari munhu ane njere dzinoshanda. Yenyu mari iye zvino ndeyekudya chose chamunofunga kuti dai ndanga ndadya ichi, dai ndadya ichi naadzimai venyu. Kutenga maroni popa anofunza ndevazukuru maswiti chaiwo. Wosvika kuti nhasi ndafunga kuti umbodyai, nhasi ndafunga kuti umbodya izvi. Ndo nyaya inoita kuti mazuva edu ekuchirarama tirarame tizorodzwe naMwari tisina mhosva dzatapara. Ichi chikumbiro chandiri kukupai, mashoko angu mazhinji hawanzowira pasi. Handiti Mapaula, hatidi vanhu vanochema parufu sevanhukadzi. Handiti Mapanzo, unochema semunhukadzi, vanhu vochaya kuti rudo here rwokuti afirwa nemukadzi kana kuti akufunga kuti ko zvinopaya. Hatidi zvinhu zvakadaro. Tinoda kuti kana munhu uchinzi wasiya wapeta mukadzi wako wamuisa mumochari, hautsvage kuti foni ndiani undofonera kupotera chero wabata. Vana baba ndo nyaya ndasangana nayo kuno. Vatete vaenyu hakusisina Mukwasha, shame. Avatore 2 hours vasati vasvika kuzokunyaradza kuti Mukwasha ndo dambudziko rasangana naro. 2 minutes. Mosara muchiteerera kumhanya kupano kurukura neMukwasha. Ndo chinhu chakanaka kuchivanhu. Handiti Mapaula. Endinamatirai kuparadzaniswa nerufu nemadzimai enyu. Kwete kuti musekwe nembwa mukufamba mustriti umwe imbwa yochiti hakuna chinhu chinorwadza kuti unzi imbwa nembwa. Handiti Mapanzo. Huku inofanira kuti iti imbwa iyo nokuti iyo ihuku. Handiti Mapaula. Kwete imbwa iti kune imwe imbwa. Ukaona wadaro watukwa zvisingaiti. Saka ndaupedza dare rise ningi baba. Ngatiregei kupinda munyaya dzevakwasha tisina dzidziso mavari. Mukwasha kana iri hanzvadzi yangu usingachade, handiti mangwana anouya wakabereka mumusha mangu nehanzvadzi yangu. Ukama hwako neni haufe hwakapera. Kana wafunga musiduruka pandiri, siduruka zvakanaka. Ndinokutora sehanzvadzi yangu. Position yandinoisa hanzvadzi yangu ndo position yandokuisa, because iwewe ndiwe murume abereka nehanzvadzi yangu. Vazukuru vandiri kudada navo ndikadziverenga vazukuru vako handivasiye ndotovaverenga. Handiti? Saka dai mabatana zvakanaka. Kana mafunga kuparadzana paradzanai kuti zvakadi zvakanaka nokuti mangwana ariko. Handiti mawana? Asi ndisati ndadini Mukwasha, chimbotarisa bepa rako. Handiti ka? Ndiri kuda jeredzwa rangu. Ndo mashoko avatezvara. Iwayo. Ndiri kuda jeredzwa rangu. Ndo pandanchikukumbirai. Saka manzwa ndabvunza kuti Mukwasha uyu akaroora here. Ndondoda kumupa shamu izvozvi muno, kwete kukuunzai kudare kuzogara mudare muchitongwa nenyaya dzakadai. Hadzisi dzenyu idzi. Dzenyu ndedzejeredzwa neMukwasha. Uyu arapa kwete ari kupi. Saka ndandiri kuda kuti panhingi pamapepa enyu eroora Mukwasha akaroora kusvika papi? Akasarira kudanga. Makamuchaja mumbengani dzedanga? 6. Handiti? Ndoda kuti akupei imwe chete mu21 days kubva nhasi. Handimonizvo zvandiri kutaura. Ndo matara andinoda munhu iwayo avatezvara. Vatete vakamhanya kwamuri kuzotaura nyaya yekumba kwavo, vanoziva kuti nyaya yoda kutaurika panapa haipere zvakanaka. Baba vakutomhanya kuzotaura pfuma yavo. Shamwari unondikuwadzisa, vakazodini. Vanhu vaviri avo ngativakei ukama hwavo. Kana paine chimwe chinhu chatinofunga semhuri kuti maybe panodaro pane ichi nechichi nechichi chingangokanganisa mhuri yangu kugara zvakanaka, ngatipindei ipapo
Mukwasha arapa, mudzimai wake arapa, imi murapa. Handiti tikafunga kuti pane dambudziko ringave riripo pamukwasha pamwana wenyu, mukwasha kana muchida kumudeedza kuti muende naye patunhu kuti zvinhu zvigadzirisike, handiti amumutore muchimuti mukwasha toda kuenda newe kun'anga, toda kuenda newe kumupostori, munoti mukwasha handigone kufamba nemwana wangu iwe usipo semurume wake, handiti iri muchiziva kuti pane pamwe pamusina kunzwa zvakanaka naka, monopanzwa muri bese naye, munoona musha wenyu uchidii uchigadzirisika. So mukwasha mombe mu3 weeks kutanga nhasi yatiri kuda kuti vatezvara vangakuunze muno mudare toita 2-3 hours tichitaura nyaya yakadai so iyi. Haisiri yatingataure, hadzisidzo dzatingataure idzi. Munamato wangu dai taizoonana, namatirai kuchembedzana, kutsvagana kuti mukasvika papa mobvunza kuti komai varipi, vari kukurapidzai. Ngatiregai ndikumbire kutaura kuti dambudziko guru ndoriripo chairo chairo, mabaya dede nomukana mama. Ndati ini muno mudare rechivanhu, handitika tinokubatsirai kana vanhu vada kubatsirwa, handiti mabatsiriro edu tinokubatsirai nemashoko, nokuti kana mazvitaurirana muri moga mukazvikundikana, mukazvinzwa zvichitaurwa neumwe moti handiti mazvoona zvezvatosimbotaurirana zviya, dai tambodai muvengi izvozvi makagara ndobasa kuti akanzwa kuti muchiseka mumba ironda pamuvengi iroro atoda musemwenhemai avadi ezvo zvinoshanda tiri vatatu muno takadai vanhu vakanzwa tichiseka, anoda kutoziva kuti vanhu vazoseka vakadai ava chii, asi vakanzwa tiri chii ndikapinda muno mudokudini mai avo vanototya kuti ndimhoresa musayamwa vototi vakapinda pa, izvozvo zvinofadza vamwe vanhu. Hakuna vanhu vaviri vanofamba rwendo vasina kurangana. Mubate mashoko angu, handiti kuti mutorane munogarisana baba namai mumba, chekutanga kudanana, mukazonzwa umwe weakusiya kumba kwavo kuti handa akuuya marangana, katichifambaika rwendo rweupenyu sevanhu vakarangana, handiti dai mandinzwawo. Ndinotambira isho Yes. dambudziko rangu parigere pari zvino. Yes. Kumwe kuoso kukubvuraudza ndokusaka ndandine zvivindi ndichigara nekomedzegwa kwese kwanga kuripo ndichiramba ndigere nemhuri yangu. Yes. Asi dambudziko rangu mudzimai wangu ane chivanhu. Chivanhu chainacho chinozikamwa namadzitezvara avo. Vakatonditambidza machira ndikaenda nawo kumba kwangu nechivanhu. Asi muchivanhu umu ndo mune ngozi nehondo kukamangu. Baba ndakavaudza kasingaperi. Havasi kugonawo kundibatsira kuti chivanhu ichocho chitambanuke. Chivanhu ichocho zvachinoita chinoda kuzikanwa. Munhurume here ari kusvika pana mai avo? Mhepo iri pavari ndeyemunhukadzi here iri kusvika pavari? Kana mauya kuno muchifungidzira kuti zvinhu zvinoda kunobhadharirwa mari kwakati, zvinoda kuzonoitwa zvakadii, zvinoda kuziva chete kuti mhepo iri pamunhu imhepo rudzii, yakakumbirwa here homwe yake kuti inogara neumwe munhu, zvakaitwa here izvozvo, handiti aiwa ndo mashoko anotaurwa kamusi wokutanga, handiti saka iyoyo manje hatidi tiitaure tiri papo patira, inoda tiri muno tega madzoka, handiti mambo tauya hameno ndauya namai baba mugone kuvapa nyaya idzodzo, tiri muno inyaya inoda kubatsirwa vaviri, handiti iwe nemudzimai wako muri tu, dare iri rinosumuka, handiti ukaona wabvuma kutambira mbatya dzawapiwa nevaridzi vemunhu, ungada une rugare rumwe rwakaomarara hama yangu rwauri kutamba nawo, chati kupiwa chete munhu ane uremu hwake,
iwewe nenyaya yako yepfuma yepasi mungadai musingatoitana zvamuri kuita. Handiti? Unoona zvinhu zvako zvichifamba zvakanaka. Pamunongosumudzana mhepo zvinhu zvese zvinobva zvavhara. Motsvaga kuti ng'anga, motsvaga kuti chii, don't waste time. Dzokera up. Handiti? Uchitangana neuyu panyama pane zviripo paari zvinotsamwa. Handiti? Musi iwoyo ndoda kuti ukadzoka pano ndokuudza kuti nyangwe uchida kudai unotanga watokumbira. Tinotambira isho. Uyai muno ndomudare menyu mamambo. Just imagine motikari kufamba munokona munhu asingazoti motikari inotiuraya. Ndizo chaizvo isho wangu. Uyai ndatitoda kubva apa. Uyo mukomana murikumona mukomana wetisheti temawo anoti kana akutitaura anotaura zvinonakidza ngatisiyanei neiyi manje tati modzoka ini. Handiti modzoka chero pamada kuuya motora nhamba dzangu moti pakati pesvondo ndopatine tiri free kunze kwefriday iyoyi. Handiti pamada kuuya mouya namai muri 2 pano topinda mucounseling yedu totanga panhau yechivanhu. Dambudziko riri papi? Nyaya yauri kuchema nayo iyi tsvaga gogwa iwe nemudzimai wako. Nyaya yauri kuchema nayo iyi tsvaga sekuru ningi. Nyaya yauri kuchema nayo iyi zvese tinazvo ndokubasa kwedu nokuti matambudziko amuinawo aya haasi yenyu mega mama. Nechandiri kukumbira hangu hadzisi nyaya dzinotaura zvevanhu. Ndakutongokumbirawo kukanzelirwa murume wangu kurova. Zvese izvozvo. Ini kana muchanda kufunga kusiya nekuti zvinotoda kukunamatirai mashoko atanga tichitaura panapa aya haasi 2 3 vanawana pamwedzi chete umwe chete. 2 vanoawana mashoko atanga tichitaura panapa aya tinogona kupedza gore pasina awana. You are very lucky kuti musangane nawo atiri kukutaurirai pano nhasi. Munhu akachenjera unodzidza kubva mukukanganisa kwoumwe. Handiti? Ukawana akupa zano unoripiwa zano asi iwe une rako. Handiti? Charamba nyaya yekuti munganzi ava vanoti pupu kurwa nemi. Aiwa izvozvo no. Saka kubva ndoda kubatsira. Saka ndabvuma kuti dzokai ndiko kubatsirai. Zvakanaka.